So rana mai Vakaita. Sabo mawani sabana ndawana nyaya yangu da underage murumo ndo uyu mukumo ina mshiko pezi uruma baba bai sabo wewe baba ni sisi hiyo Vakaita bai Pavo bai saka vana vakaya kumba kwangu anisanya hiyo Pavo bai yakaita ndekuti ndakaona vanhu vaiuya kumba kwangu amai vanovamai vomwana vasvika kumba kwangu ine vakuya vachiti mwana uyu vanzodakudana vakamuona nuyu so ini ndakati tira kuti ndakazobvunza musikana ndakati unoziva uyu akati ndakati kuziva kuti kudana nene ndikati ndikadana napo chibangu bokuita sei Vakaita murume nomukadzi vochibvunza kuti iwo makore mangani musikana akati 16 years vochibvunza mukomana kuti makore mangani ndi 23 years saka mutoda kuti vachida kuroora ndikatocheremedza varidza vakapa ngoni nyaya chaidini handichaigona saka ndakuuyu murume wenyaya zakuta 10 minutes naye mutemo wedu webailo unoti kudi isu unoti underage mitungo yeunderage unoti munotanganidza kwangu saka ndakati zvimwe wagona akavabvisa mombe mbiri kwawauri ibvainisa bomaitaba nazo zvanja mriwa ausi profit mwana nomuziva tererenga unomuziva here mwana nomuziva chichako chichako chii chinozokomana chichinozokomana inini ndakakuwarete kuva vana kurati purezidendi vanobuda chidaro vakati kuti vana mukuvaregerera kuchivasvaira so chaofe rambaamzapo ramba michirova chichinozorume iwe mukomana wako chii makararanga mise mombe dzakise mombe 7 nomwe nibasa ranoita nekuita kutsvaga panenge ndawana mari choita unogara naye mukoma wangu namai vangu une mombe kana nguu amembana mombe dzakafaniswa tudzi dziri kodiza hakuna dziri kuchena muringani une mombe ngani mukomana akaita zvokutoya kumba kwamukuru vake vashakuibhatira izvozvo vakana vanozisembura ndisozvangu vanogara kuti ndaudu kubaka kutaza kuti ndisiri ari kudzai miri kona chivirisira ndisiyo mombe mnanza babako muringani asabu asi profit amiri kuchecha asi muprofita andilambira pana kuti asi muprofita uyu mwana uyu akambowanira kumushandira mushure kumushandira ndokubva amuita mukadzi ndizvozve ndizvozve here
Mativira, Claudius, no village man, usoma. Mumbe zake seve. Sisi wachema, ama yao wachema. Anzu nushaya. Awanika. Mani. Kaza nswana. Nisire mumbe bi. Tutanzu tangane, unaenda uko?
Ha? Amsabe. Oke, wala. Oke. Mise mombe range. Mise mombe nakumana. Range ndiyo kutangisa mwana aende kuchikoro. Oya mwana wako. Zvongoita zvezvo vangoita zvezvo straight. Mwana wako. Range mise mombe inoita $350. Dzimwe dzese mumura $300. Amerika asema tu kubasa rangu. Ndakari kuwana bushu kuti kishanda basa. Ndo chairo. Takaregedza nyika inoora. Ita izvozvo mara kuti makuru masabu kudaro. Mabati njo awisa musikandwa. Chimu. Wanzi mungu. Chimupa izimwe za4 dzasara guys. 3 months achishanda oisa dzimwe mbiri mozopedzisa dzimwe dzasara idzo mbiri. Amai vari kuzvinzwera izi 3 zikanakwatisa zvako zvingodzira chete. Saka musoma ndo maunoramira manyika mamudu. Warugara kwaAmerica ndo maunoramira mamudu. Saka ndifadzewo ini izi mwana waFA. Asi mukurarama mwana wozoona kuti unoona zvirema zvazviretsisi. Uyu mwana akamutsa chirema chakaremara. Saka unofanira kunzwirawo tsitsi kuti hazveze kuda yakaremara ichinzei nomurume unonzwa sei. Usati waprofita zvokuda kuzorara naye. Profita zvourema hwake. Sorry jangan. Utenda changa. Utenda mata. Andis. Orang tu orang baik karib. Bukan ini.